hazvina kumira mushe mhuri yeZimbabwe, vanhu vatotanga futi kusungwa yakomana rejimu nyika inenge iri kutya. Saka pandiri kusangana nenyaya panapa yandiri kuona iri kubudiswa naGift Siziba Ostalos ari kuti I have been informed that Councillor Samuel Gwenzi, human rights defender, Namatai Kwekweza and Actors Secretary Robson Chere have been arrested at Harare International Airport. This comes as the regime attempts to silence voices ahead of the SADC summit. Human rights activists, trade unionists, student leaders, and democratic opposition members are being targeted. The fight is on its homeland or death. Ndo nyaya iri kunetsa vakomana. Nyaya iripo ndeyekuti panapa vari kutageta vanhu vakawanda kunyanya veopposition nevamwe vanozivikanwa kuti ava mavoices vanokwanisa kumira vachindingirira. Vari kutrya kuprotecta SADC summit yavo. Maleaders ari kusungwa, maleaders kuti vanenge vachimirira, vanotungamirira maboka akasiyana siyana ndo vari kutorwa ivava vachisungwa, nekuti apa vari kutya kuti vanhu vanogona kudemonstrate manje anytime. Unoziva kuti izvesoka paZimbabwe chakatsva vakomana, ende vari kutoziva kuti vanonyadziswa nevanhu vachinzi makatibira election. Saka ndo nyaya hombe inenge iripo. Saka panonzi imi muda kugadza munhu paSADC summit, iye munhu akatibira election. Ndo nyaya iri kunetsa ipapa. Saka ndo zviri kutaurwa naSiziba Ostalos ari kuti ndatoudzwa izvozvo kuti Councillor Samuel Gwenzi, human rights defender, Namatai Kwekweza Secretary General Robson Chere ndo vasungwa vatobatwa vari paairport. Hazvina kumira zvakanaka kumana meno muneonawo senyaya mawana.